Ndinotenda Mwari zvikuru. Ndovuka tisati tagara pasi. Regai nditi justice kuvanhu vanoda kushumirwa kudzi, maybe just a minute, nae? Yeah, you can just come, my brother. Nibana atanga kumunzwa ndaiti kamufana kanoimba apa mudhara manje. Kamudhara kari kuimba. Hallelujah. Amen. Yeah, ndinofara kuva pano. This is the second day. Nangoti ndinamate newe nhasi. Vanganoda namata nemi. Hallelujah. Udzari padhuze newe. Mutaurire kuti iti gore rino handisi kunzwa. Iti 2024 ndichafamba neRange Rover 2024. Chingoti gore rino iro rino iri ndichafamba neRange Rover 2024. Ndichavaka imba yakakwirira upstairs. Hallelujah. Iti Satan uri murevi wenhema. Itiwe Satan wakakundwa. Gore rino nderangu. Amen. Dzinza rangu rakarombaka, dzinza rangu rakauraya. Honai Mwari wAbrahama, ndibhabhadzire oka. Ndiwaneho kakunyarara, ndiwaneho runyararo. Ndigobata zvinoendeka, ndigoronga zvinobudirira. Sezvakaita vana vevamwe, Solomoni naPauro. Solomoni naPauro, Abba. Solomoni naPauro. Dzinza rangu rakarombaka, dzinza rangu rakauraya. Honai Mwari wAbrahama, ndibhabhadzire oka. Ndiwaneho kakunyarara, ndiwaneho runyararo. Ndigobata zvinoendeka, ndigoronga zvinobudirira. Sezvakaita vana vevamwe, Solomoni naPauro. Solomoni naPauro, Baba. Solomoni naPauro. Mwari wAbrahama, Mwari wIsaka, Mwari waJakobo. Ndinzwirewo tsitsi, ndinochema pamberi penyu, ndinochema pamberi penyu. Mwari wAbrahama, Baba wIsaka, Mwari waJakobo.
ndigotengawo chigayo kuti mburi yangu irarame, kuti vana vangu vapembere, kuti vana vangu vafarewo. Ndaramba kuchena musoro Baba, ndaramba kufa ndichitambura, handingararamire namo, handina kuzikirwa namo, handingararamire namo, handina kuzikirwa namo. Ona Mwari wa Abrahama, ndipapadzire oka, ndiwanewo kakunyarara, ndiwanewo runyararo. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jacobo, Mwari wa Chizire yoti, Baba ndinotema, Baba ndinotema, Baba ndinotema, Mwari wangu, Baba ndinotema, Baba ndinotema, Baba ndinotema, Mwari wangu. Rega idiremekedza utungamiriri wese ungatambokwazi sana utungamiriri wese ana baba na mai akomana nasikana nzwa kugamuchirwa mstara cheso. Amen. Ndaikumbira umuverengi weshoko auya ativerengero Acts chapter 28, mabasa our apostle chapter 28 from verse 1 up to 6. Mabasa our apostle Acts 28 from verse 1 to 6. Tiverenge mabasa avapostora chapter number 28. Ichinaya uye nekuda kwechando. Zvino Pauro wakati aunganidza svingo reutsotso akauyisa pamoto, kukabuda nyoka nokuziya ikanamatira paruoko rwake. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakarembera paruoko rwake vakataurirana vachiti, zvirokwazvo munhu uyu muurayi, nokuti kunyangwe adoponeswa hake pagungwa, kururama hakumutenderi kuti ave mupenyu. Asi iye wakazuzira chikara mumoto akasanzwa kurwadzwa.
Ivo vakati uchazvimba kana kuwira pasi pakarepo akafa. Zvino vakati vatarira nguva refu vakaona kuti haana kusvikirwa nenjodzi, vakashanduka voti iye Mwari. Tinotenda tinamati. Father, we thank you for your words. Takutendai Baba, taurai muupenyu hwedu manera nhasi. Shoko renyu rinotitsiura kutidzidzisa nekutigonesa. Mbiri yenyu ichikudzwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Pauro nevamwe vake vari kufamba nechikepe. They suffered a shipwreck. Chikepe chakaparara. Ndokubva vaenda pane island yainzi Malta. Vagari vepo ndokubva vagamuchira zvakanaka. Bible ndokubva rati nekuda kwekuti kwaitonhora vakaveserwa moto. Vari mukudziya moto ndokubva mabuda chikara. A viper came out of the fire. Pandiri kuda ndepekuti Bible rangu rinoti because of the heat, nekuda kwekudziya kana kupisa, because of the heat a viper came out of the fire. Ndokubva yamonera ruoko rwaPauro. Vanhu ava vagamuchira zvakanaka. Vafara kuti tasurvivor. Vapanzvimbo iri nani pa island pa Malta. Vaveserwa moto kuri kutonhora. But kune rufu rwasimuka kubva mumoto. Chikara ichi was a poisonous viper. Ramonera paruoko rwaPauro. Muupenyu hwemunhu, munhu wese unoda ropafadzo, munhu wese unoda blessing. Asi zvichida vanhu havana kunge vakadzidziswawo how to handle a blessing. Nokuti ropafadzo yega yega ine zviga kana kuti maprinciples aunorarama mairi. Zvakafanana nemutambi webhora ane zvaanoudzwawo kunzi usadhakwe, usasvuta. Why? Nekuda kwekuti kune discipline iri involved kune athlete, kune munhu unotamba mitambo kana bhora. So discipline iri involved muchinhu ichocho ndiyo inoita kuti uve successful. Mufunge vako varume vazhinji vari muno taitamba soka, taitamba bhora. Zvichida vamwe vedu taatitori gifted than vamwe vanhu tinoona vari kutamba. But there is discipline involved inoita kuti dzimwe nguva utadze kuva successful iwe uri gifted. I've discovered in life that gift is not enough. Vanhu munhu wese ane chipo, but gift is not enough. Saka muchiona kuti naanogona bhora anotsvagirwa coach. Hakuna coach anogona bhora kudarika Ronaldo kana Messi. But coach iyeyo akatorwa kunzi gara apa urairidze munhu anogona kuti aramba achigona kuti ave successful. Hakuna anoti ndaakugona saka handidi coach. Kureva kuti coach zvakaonekwa kuti munhu ane chipo but ane skill, pfungwa neunyanzvi hwaasina. Kunotoemployiwa munhu anonzi coach. Saka muchiona timu kana ichidyiwa vanoti coach ngaaende. Kureva kuti vari kutaiwa, vari kutamba havana problem nokuti vari kutamba pfungwa dzaasiri kutamba. Chinodzingisa coach asino kuti ndiye ari kupotsa. Zvinenge zvaakunzi kupotsa kuri kuita vanhu ava zvidzidzo zvinobva kune uyo asiri kupotsa. So life ndo zvairi kuti zichida munhu unoda kudzidziswa how to handle, how to manage a blessing. The first challenge in the Bible, Genesis 2 verse 5. Inoti Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika. Nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. So the Lord did not cause it to rain. So the first drought in the Bible haina kukonzerwa nemadhimoni. First drought in the Bible haina kuuya nokuti pane mweya yetsvina. There was no man to till the ground. Kureva kuti plani yaMwari ndeye kuva negarden. Pakashayikwa gardener, the garden will become a jungle. Sango raunoona nhasi rikamentenwa rinoita garden. So gardener Adam ndiye akazoiswa mugarden to maintain the plan of God. Kurati pane plan yaMwari pakashayikwa management ability panoita sango. So tine vanhu vanofunga kuti ndofunga Mwari akandisiya, Mwari handifari. Une zvinhu zvausina kudzidza saAdamu pamusoro pegarden rako. Handi shoko rinoti wonderfully and fearfully made. Pekuti wonderfully apa pano maintainwa nekushevwa nekudini. Ukasaidaro unenge uri fearfully chete. You hear me? Unotyisa. Ka wonderfully kanobva nokuti hauna the ability to manage the wonder yacho. So chese chinodiwa nemunhu chaunochemera kuti Mwari ndiritei. Pamwe pacho hazvina kuti Mwari vari kutadza kukuitira, but zera rako harigone kumaneja zvinenge zvaitwa zvacho. Indaifungidzira kuti Satani anoataka vanhu nekuunza matambudziko bedzi. Pamwe pacho imwe ataki inouya nerugare kana usingagone kuhendla rugare rwacho. Havasi vese vari kufa nekuda kuti zvakaoma.
vamwe vanofanira kuti zvinhu zvanyanyoita zvakanaka, saka vakashayiwa discipline mune zvakanaka. Zvakanaka zviri dangerous kumunhu asati anaka. Samuchiona vabereki nyangwe mune vana vadiki kuprimary kana kanzi apasa kuchikoro, chipo chaunomupa nyangwe une mari zhinji chinogona kusadarika 100 rands. Haumupe mari ngemari iri muhomwe, unomupa mari ngezera rekumaneja zvauri kumupa. The same with God. Mwariwo futi vanotarisa the ability to manage. Saka pakati kwa crusade we believe in the God of miracles, but pakakamwana kamusikana ke 5 years kandinamatirewo ndikuda mbereko atikanamatire. Why? Because with understanding akaqualify kutakura nhumbu. Inotodemanda a certain level yekukura kuti ugone kuita create the problem. Saka pamwe pacho harisi demoni, inature yakaudzwa naMwari kuti mirai. Haisi kumaumbete zviti baba ndinakubereka ndopanoti saka ishuwa. Shungu nechido usati wakura hazvishandi. So the first famine ndeyekuti there was no man to till the ground. Yet ukazvitarisa ndiGenesis 2 verse 5 munhu akatosikwa kumashure kwacho. He created them. Genesis 1:26-27. He created them female and male. But munhu ari kunzi haamu ari kushayikwa naMwari was a physical man who can work the ground, which means creation, it's a spiritual dimension. Formation is a natural dimension. Saka Bible teaches, and God formed the man after he created man. A formed man, a man aninyama, ndiye anoshanda mugarden. Wemweya wespirit agone kumaintaina garden. Kune zvimwe zvokuti Mwari havakuitire kwete nekuti hausi pamweya, but panyama usati waapo pamaturity. Haga naIshmaeri mukuchema kwavo nenyota, Mwari vakavhura meso aHaga kwete yaIshmaeri. Iro Bible richitoti Haga regera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Yeti wachwanzwiwa havhurwe meso mudiki. Mwana mudiki patsime roof anowira mutsime akafa. Denga rakunzwa but hausati mature to handle what the heavens bring to your life. Saka zvinopiwa mumwe munhu izvo zviri zvako. Nekuda kwokuti munhu nyangwe asiri ari kunzwikwa naMwari anogona kuzvimaneja. Ndo inoita yatinoita kuAfrica kuti dai vauya mainvestor dai vauya havasi kuuya nezvinhu, vari kuuya kuzoshandisa zvinhu zvedu tipinde basa. Nokuti chikangova chedu pane nyaya. Imagine kupanika kwaunoita nesalary kodai iri profit. Yekutotambidzwa yoyi kumba akutomborariki. Machinyiro aunoita neyekutambidzwa kodai zvichinzi ndiwe muridzi wazvo. Saka Ishmaeri kana akachema nokuti haasi mature enough to handle tsime, Mwari vanotsvaga munhu wokuvhura meso. Opota uchichererwa mvura mutsime rako. Muridzi wetsime anzwikwa naMwari ndiIshmaeri, but anopota achitambidzwa. So zvimwe zvaunotambidzwa izvi ndezvako, but denga rakatongoona the ability to manage hapana. Machinyiro aunoita muzvishoma, Bhabha rako rinoti wakatendeseka muzvishoma, Mwari unokutrasta nezvizhinji. Kuti life yako pastage yauri isimple, uri kutoshumira kuna Mwari kuti Ishe honai zvandinoita kana ndiri pazvinhu. Muzvishoma imomo uri kureflecta your mindset muzvizhinji. Vanhu vasvika paisland inonzi Malta, moto waveswa vafara kuti asurvive atapona. Moto pawakangoveswa vachidziya moto, nyoka ndokubva. Bible rangu rati because of the heat. Anoziva kuti kana kuchitonhora chatinoda iheat. Yeti chatinoda ndochapa a reason yekuti pabude chatisingade. Because of the heat, a viper came out. Isu takagarei pamoto, tiri kuda heat nokuti kuri kutonhora. Saka zvimwe zvaunochemera kuti Mwari ndipe uchinamatira zvine nyaya. Kunda akanamatirwa naJesu anga asingaoni. Akuona ndokubva apiwa mubvunzo unzi uri kuonei vanhu kunge miti. Kunati murume anga ane matambudziko mairi. Number 1 kusaona. Akuona dambudziko number 2 maonero. But uri kuona kuti dambudziko rechi2 rakavigwa mudambudziko rekutanga. Nokuti amuzive kuti ane dambudziko remaonero kana asati akuona. But Mwari unotondo saka Jesu akabvunza kuti uri kuonei, aitoziva prophetically kuti tsano dambudziko rekutanga rapera, but vane rimwe nyangwe vane breakthrough. Mweya wokutodada mauri urimo.
zvekudadisa asati zvapo, but unotooneka izvezvo kuti apa zvikafamba uyo hatipinde nayo. I always relate to this statement yekuti variko vanhu ndofunga unombovanzwa vanhu zvangu zvikaita mushi mwe munhu anoita mudumbu anopromisa kudada sati zvaita, but ari kutopa warning kuti zvikangofamba chete mwe munhu anoita mudumbu. Manje denga rakatendeka ka Mwari akatirega tichita mudumbu tese muno nekuda kwakweyo. Vatumwa vangatogara basi vakaudzana kuti batai zvemunhu vanhu vanokwana nemudumbu. Because we are blessed to become a blessing. Moto waveswa. Chiri kudiwa mumoto hiti iripo. But singadiwe futi chirimo. Breakthrough yesi ya uruchaga nisi zvauri kuda. Zvakaputira zvimwe zvinhu zvausingafarire zvachose. So pakudiwa type inenge ya Paulo. Yakuti no matter pabuda viper unoramba une testimony yekurarama. Nokuti ufunge nyoka inotouraya dai yaenda paruoko rwomumwe munhu. So zvimwe zvatinoona Mwari achiitira vamwe vanhu sichichema dai mandiitirawo. Chimwe chinotariswa isi shungu yekuti dai zvaitwa. Do you have the ability to handle or to manage it?